Hello guys, tokuchingamidza muchirongwa chedu chemasecret namaconfessions. I hope you had a wonderful weekend. Satapinda muyedu inotevera vazhinji vedu vari muno muSouth Africa ndoza kuti muri kustruggle nemabank account kana kuri kuti mune masaluni, mune mabusiness enyu ekutengesa kumarket ematomatisi, mundoza kuti tine mabusiness akasiyana-siyana semaZimbabwean. Nhasi ndauya negood news. Pane vanobatsira kuvhura mabank account, vanokuvhurirai business account. Nditori nayo business account iyoyo, aiwa inopinda mari, hainetsi se-non-resident account iya yekuti every time anotevera kuti mari yacho iri kubvepi. Munongoita business rako, mari yako ichipinda, mari yako ichibuda, e-wallet, but munoshandisa address yekuZimbabwe. Vanoda munhu anenge ane valid passport uye passport ine madays. Namba dzavo ndichasiya pascreen, motaura navo, vachakubetserai kuvhura account. Haidi work permit. Ndiri murume ane 53 uye ndine vakadzi vangu vatatu. Handina kungotanga nekudabarika, ndaingova a normal somebody. Aingorarama nehwakwa mukwaku vatete. Ndinorangarira mabhurugwa ndaipfeka, mamwe mashort ainzi makwese kwese. Kuti uti raiva short waisazvinzwisisa nekuti raiva rakarebesa. Kuti uti trouser haungazvinzwisisi sokuti raiva pfupi kuti rinzi trouser. Hembe iyi yanga isina mberi, yanga isina zvakare kumashure. Kuti uzoti mberi kana shure ndekupi, waitanga watarisa kwakasefeka, woziva kuti ndiko kwekugarisa. So pandakaroora savanhu, mukadzi wangu anova first wife akandigamuchira sezvandiri kuti ndaiva murombo. Nokudaro vatete, ndakaita chitsidzo, even mhiko dzangu hadzibati savanhu. Ndiye wandingati mudzimai chaiye, vamwe wakazouya nokuda mari. Dai kuri kare ndisina mari, havaimbondicheuka kana nepadukusa, sokuti ndinoziva kuti hapana aizoda namo. So pandairodya taigara neumwe murume ainzi Mark. Mark paakatanga kugara nesu, taingoita nawo mukoma munin'ina, nekuti ndini ndaiva muhombe. Vatete, chero hazvo Mark aiva single, waitoona kuti nhamo yangu inenge yaive nani pane yake. Mark airarama upenyu hwekubatanidza chikafu, aitenga zvetsaona zviya kuti chiupfu chekupima, chimafuta chekupima zvichingodaro-daro. Vatete kwaingova kubatanidza achienda. Upenyu hwairarama nesudden change yelife yake ndizvo zvakaita kuti ndione kuti mufana uyu pane chaakabata. Mark akangobva pamba kwemwedzi akadzoka achitenga imba kune imwe nzvimbo inodhura. Ko iyo mota yangofamba nayo inoita senge ichataura. Ndaiudawo upenyu hwakadaro. Chero skini yake yenge yodovaima, yava nezvikwanisiro. Ndaidawo kutiza nhamo yandainge ndinawo. Chainyayondirwadza ndechekuti Mark aiva single, anga asina maresponsibility, anga asina mhuri, asi ainge urarama luxury. Ini ndichionesa mwana wevanhu pfumvu padhorobha zvekuti dhu. Ndakatsoma Mark vatete, akambotanga achitsika-tsika, kusvikaona kuti ndaiva serious. Akangoti mukoma mashinga here. Vatete, ini ndaifunga kuti Mark aenda kumatombo kwaiperera vamwe vose, saka panga pasina kutya. Ndaingozozamawo chikuru ndechekuti mhuri yangu irarama. Zvagara bhuru rinorwa rinoonekwa nemavanga, saka ndaizofa ndaedza. Mark akanditi taizoenda tese kunotsvaka mari, asi zvinhu zvacho zvaida munhu ane chipfuva chakarohwa nebapu regwai, ane chipfuva chakawa. Ndakaudza Mark kuti asandityira, kuchengeta masecrets ndokwaiva kumusha kwangu. Ndaitogona kuuraya munhu ndomuviga ndikadyara mavheji pamusoro. Kuzodaro Mark akapwatika nekuseka, akanditi aivimba neni nokuti madhiri acho aiva kaita sembanje, haudziwi vanhu. Akanditi taifanira kumuka kusati kwachena kuti tindobata nguva dzacho. Apa ini kwatiri kuenda ndaisaziva, kwaingova kutevera. Tete takafamba usiku tikanokrosa kuenda kuZambia tichishandisa tumwe tuma-man-made boats. Vatete takasvika hwadova usiku. Mark akanditi izvi ndizvo zvaiva zvakamuitisa mari zvekurumba, asi ndaifanirwa kusarudza zvakangwara zvisina leba. Honai, indava ndaifunga kuti aiva aenda kumapiripiti. Kumapiripiti kwaitwa neleba manje. Izvi ndizvo zvaiva zvisina leba, kungoita mari ugere zvako. Mark ndipo paakandiudzira kuti wake mushonga wainge vachuza waiva wekusafa aroora zvamuchose. Kuroora kwake ndiko kubhuruka kwake. Zvaiva zvakanaka izvi. Manje ini ndaive married, ende mukadzi wangu savana ndaimuda. Ndainge ndakamupromisa kuti till death do us part. Chance yangu yekupinda mumurombisi yakasvika. Ndakavaudza kuti ndaida mari. Murombisi akati aizviziva kuti ndainge ndisina kuuya kuzotsvaka basa,
asi kuromba. Aiva asingavandi asi aingotaura zvinhu zvose pajekerere. Akanditi wangu mushonga waizoshanda nekuita vakadzi vakawanda. Asi vakadzi ava ndaisaita hit and run, ndaitoorora zviri official. Aizondipa mushonga uchandibatsira kuti vakadzi ava vagare murunyararo, agondipawo mushonga wokundipfumisa through barika iri. Vatete pachirungu ndakapiwa mushonga wokushandisa madzimai angu through zvitokoloshi. Ndakachema kuti savana aburidzwe mudhiri iri vatete. Sekuru vakati panga pasina problem. Asi upenyu hwake hwaizotengwa neropa revamwe. Mukadzi wose wandagara naye aitofa gore rechi10. Uye ndofanirwa kumaintaina nhamba yemadzimai angu. Umwe achifa gore richipera ndichiroora umwe kuti zvitokoloshi zviwane constant supply yevakadzi uye variety to choose from. Kubva zvandakabva kuZambia ndakangotanga kubata mari dzandaive ndisingakwanisi kutsanangura. Dzimwe mari dzaindinzvenga before ndaive ndava kudzibata vatete. Ndakaona pasina nguva ngani ndava nemari kwakutochinjawo upenyu hwangu. Savana ndakamutengera imba, ndikamudzosera kuchikoro. She was a loved handsome. Zvese zvaidiwa aizviwana. Tete pasina nguva ngani ndakabva ndaita girlfriend nomusa ndikanorora. Savana akabatikana akadambotiza kumusha kusvika ndamutsanangura kuti mari yataive nayo ndeye mushonga. So mushonga uyu zvitokoloshi zvinoda service. So savana is exempted from zvitokoloshi duties. Vatete ndakaroora nomusa akafunga kuti apinda mumari, izvo haana kuziva kuti apinda mudeath sentence. Aifunga kuti achareplace savana, asi savana ndakagara ndataura kuti hakuna kwaanoenda. After nomusa kwakauya Jubilee. After Jubilee kukauya Michelle. Vese vanowana zvinokwandirana navo in terms of material things. Asi havasi kuziva kuti pandakanoroora kudzimba dzavo vakaisaina vega madeath sentence avo. Ende vanofa order yekupinda kwavo mumusha. Nomusa second wife ndiye ari kufanira kufa gore rino. Tenants dzake dziri kukwana muna 2026 May. Vakafa ndinoroora vamwe cycle yacho ichiendera mberi zvakadaro. Iniwo kudzimba dzavo ndinopota ndichienda pano neapa kuti vasazonyumwa kuti chiripo chiri kuitika. Vatete zvikwambo izvi ndinovapa sei? Chandinoita ndechekuti ndinotenga imba ndisati ndaroora madzimai angu aya. Ndoreverera chikwambo chiya kuti mukadzi achauya kuzogara pano ndiye achava wako. Saka suspect painozopinda mumba inobva yabatana nacho. Ongozomirira musi wekufa. Handisi sorry nezvandiri kuita because vanofawo vamboenjoya mari yangu. Chero mafamilies avanobva anosimukirawo vachifunga kuti vari kundidya. Izvo ndivo vakatodyiwa kare. Moment yavakabvuma zvebarika ndipo pavakaipisira. For now zviri kufaya. Sekuru vakati as long as ndichichengeta miko wangu upenyu handifi ndaziva nhamo futi. Mungada kuziva kuti chinouraya vakadzi chii? Inenge yasvika nguva yekuti chikwambo chichi mwaropa vatete. So ndiyo firo yacho. Mark achiripo achingori single zvake. Usimbosangana naye muzvikona ane vasikana veusiku. Ndiyo nyaya yangu yekuromba nebarika. Asi zvamanje pamari ndiripo zvangu. Ndoziva kuti mabhebi madzimai mazhinji vanoda varume vanenge vane mari. Unenge uchitoti wapinda izvo kwani zvinhu zvacho zvatodhakwa. This is for vanhu vari kuZimbabwe, especially ladies anoita makeup artist ari kuZimbabwe nemadzimai in general who are in Zimbabwe vanoda kutengerwa zvinhu called the ark. Alright, so here we have my Dolce and Gabbana. It's called the Devotion. So pane musikana anonzi Enchi anoshanda kuThe Ark. Adi munoziva The Ark inotengesa maperfume nechichichi. Saka this is Dolce and Gabbana Devotion. It's a beautiful scent. Anoshanda kunonzi kuThe Ark. Adi munoziva The Ark anoshanda kuThe Ark iri Clearwater Mall. Saka kana muchida maproduct akaita sana NARS. Lipstick yandakawana kuNARS. Pamuda kuwana maproduct akaita sana NARS, Fenty Beauty, makeup products enyu ose ndiwo munowazaindogwasiya. Kana muchida maperfume enyu ose vana maiwei vana zvese zvamungafungira. Anoshanda kuThe Ark. So she can buy for you these products. They are real. Like these are not fake. Okay? So mutengo wachona unenge uri painternet iwo ndiwo. But ane advantage yekuti she works from there. Saka anokutengerai
obva akuisireka muchida vana Fenty Beauty kana muchida mafoundation muchida masetting spray zvese zvamunoda muchida malip gloss malip liner anything that you need. I'm going to leave her number here motaura naye anokutengerai okuisirai papasi anditi ehe inotevera. Tete muri wadi here ndinoreurura kuisa tracker pamwana wehanzvadzi yangu. Vatete godo chairo ndiro rakaita kuti ndimise tracker kumusana. Ndakamutemera nyora kumusana uko akarara zvekuti zvese zvaanoita ndenge ndichizviona pagirazi rangu. John Miranda mwana wehanzvadzi yangu akakura ndichiona baba vake vaingoita zvekuparapata kuti vana vawane chikafu. Iniwo ndaiva netumariwo asi ndainge ndisingabatsiri hama nekuti ndaida kugara ndiri pamusoro pevamwe. Ndainge ndisingadi kuti pave neanoenzana neni. Jealous chairo vatete. So Miranda akakura achingoita zvekusunzirwa kusvika asamuka. Vatete akatoenda college ndakatarisa nechemoyo ndikati aiwa hakuna chaanoita mabasa munyika hamuna. Chinoita ndidaro vatete ndine godo rakanyanyisa riri extreme riya. Pasina nguva musikana wapedza chikoro wakawana basa paya kwava kutanga kuora upenyu hwavabereki kwava kusanduka. Izvi hazvina kundifadza kuti tava kuzofanana so ndakamutawo kumba andione tichikurukura zvedu. Miranda haana chaakambofunga kuti tete vangadaro vachida kushina. Akangoti rudo. Manheru arere ndakamutemera nyora mbiri pamusana apa. Vatete akafuma asina chaanoziva. Akangoti pakati pemusana pake pari kuvava ini ndaiziva hangu kuti imonitoring nyora yandainge ndamuisa. Miranda akadzingwa basa motikari yainge yafamba nayo yakaita write off paaccident. Haana kuvara hake. Musikana chandaingoda ndechekuti asafa handingaenzani naJohn nemudzimai wake. Kwete ndaramba. Track yandaive ndamuisa iyi ndaiona each and every movement yaita. Aiwa mwana akambotambudzika yeye. Hamenowo ndiani akazomungwadza Miranda. Musikana akatanga kunamata kudarika zvaaisiita. Izvi hazvisi kundifadza nenhau yekuti ndinenge ndisachamuoni pagirazi rangu. Izvezvi ndiri kuita ndakatarisa ndiri kuona hunenge hutsi pagirazi. Iye Miranda hachaoneki. Chiri kundibhuwa panyaya iyi ndechekuti akarecruita family yavo yava kunamata. John ndainge ndakamuisa mubhodhoro kuti aite zvandinoda achindikumbira ndaibva ndafila good. Zvino zvavadai vatete ndiri kunzwa sendinotsva. I'm a bad person kusada kuenzana nevamwe ende ndakanonoka kuzvifunga. Dai ndakaziva kuti maplans angu achakanganiswa naMiranda dai ndakagara ndaisa iye mubhodhoro manje hachaisiki ava kutsvedza. Ndikada kuita anything kwaari ndinoona akakomberedzwa nehore ichimuchengetedza. Apa ini tracker rangu rinenge risichashandi. I'm not happy at all. Ndikutoshiya ndodii netracker yangu yava disabled pamberi wake. Apa mazuvano ndikamudana kuti auye kumba hachadi. Ava kungopa maexcuses akawanda. Apa akazowana rimwe basa rinani pane raakambowana akatopiwa nemotikari. Bad news chaidzo munzeve dzangu. Guys, people vanhu vanoshamisa. Munhu anouya kuTikTok okutumira nyaya yakadai ari achiti kwai post me as Heidi. Vanhu vane mwoyo yakaipa. Zvinongotiratidza kuti patinenge tichifamba tichiita zvatiri kuita, some people are not happy with our lives. Izvi zvaari kutaura izvi ndoziva kuti vamwe vedu pano tine hama dzedu dzisingadi kuti tibudirire. Once upon a time ndakambopindana nacho ichi chekuti chose chaunobata hapana chinobuda. Ende ndoziva kuti pane munhu akandiisira chinonzi isqita. Mushonga uri dangerous. Mushonga uri dangerous unobva kumaTebeleland unonzi isqita. Isqita chinoiswa makuseni paunenge uchitsvaira yadhi paipai. Munhu wacho anotouya okuisira otsvaira newe. Saka zvakaitika ndezvekudai. So guys, ina handisi munhu ari superstitious. Ndandiri mwana mudiki. Ndandaa kuuniversity. Saka paya makuseni munhu auya paya ndobva ndati mukasi uri kutsvaira munhu mukuru asingatombotsvairi neni. Ina handina kumboziva kuti pane zviri kuitika. Ndobva vadodi ndobva tatsvaira ndobva foni yarira zvikanzi aripi svika ndinaye svika ari kutsvaira svika ari kutsvaira. Moziva kuti kubva ipapo chose chandaibata ndaita kunge munhu ane munyama. So chose chandaibata chaiputsika. Chiqita isqita chinoqita zvinhu zvese. Zvinhu izvi ndakazounzi wakaitigwa chakati nevaiziva nemunhu uyu. Munhu aindivenga zvisingati nanhasi handidi. Saka unotoona kuti tinobva kumafamilies akaoma. Vanhu havadi kuti tibudirire. Imi
regai tipinde munyaya yedu inotevera. Nyaya yedu yabva kuTikTok. Mama vakamboinyora ndikasaihwisisa vadzokorora. Pane pamwe pandisi kunyanyahwisisa, asi vari kuti ivo vakaenda kun'anga vakanopiwa nyanga nen'anga. Regai tipinde munyaya yacho. Makadii tete? Ini ndinoda kupupurawo gore rino ndichiyambira vamwe kuti vasaita zvakaipa. Ini ndakaromba ndisingazivi kuti kuromba nenyaya yekuda murume. Vatete, ini ndinonzi Mai Miki, ndine vana vakomana vaviri vakasiyana mutupo. Ndingangoti ndakamboroorwa nemumwe murume wekutanga aindibata rafu zvekuti ndakafunga kuti ndiite sei. Ndaive neshamwari yangu inopinda mubhawa, takanyengerana chipfambi, murume akanditevera. Ndakanakidzwa nechihure zvekusateerera chero mwana wamai vangu. Ndakatosiyana nemurume 2017. Kubva 2017 ndichingohura, hondo yakatanga gore ra2020 ndawana murume wemunhu akatisiya chihure ndokuchengeta mushurugwi kumaini kunonzi kwaDongo. Takafambidzana nemurume uyu, aingoita zvemagirlfriend, tokonana todzokerana. Murume akatanga kuda vanhu vane mari vanotengesa, akatanga kundisema murume uyu. Apandisiisa chihure, ndaiti ndakakechewa aindirova zvekuti ndaidigwa mvura. Aiva bhuru rekumakomba rekuruva vanhu, bhuru ramamai zvakare. Ndakazoita pambiri chete ndopandakabatwa nepfungwa dzekutsvaka mushonga wakaipa pamwana wechitu. Akabva danana nemumwe mukadzi akugara kuNesh 1 musame area imomo. Ndakaenda kuHarare neshamwari yangu kuna vamwe sekuru ndokuvarondedzera nyaya yangu. Ndakapiwa nyanga yekutaurira zvandoda kuti zviitike zvoitika. Takatsvaka 25 malaini ekuti taituka chero hama dzemurume kukonanisa vanhu. Nyaya takaenda kupolisi zvikashaya basa. Ndakatanga kunyangarisa mari kumagirlfriend ose aiva nemari. Ndakatanga kukonanisa mukadzi uyu nehama dzake kuti vasabatsigwa zvekuvavenganisa. Makombe murume aive nemari ndaita kuti mari isabude kana kudhiritsa gomba racho. Mukadzi uyu akaramba achingove nemurume chero ndikamutuka sei. Aiva namai vaimubatsira madzimai. Madzimai ava takaita kuti vasaonana nemurume uyu zvachose nekuti ndo aiva nezambuko. Mukadzi wake aitohura zvataiona achivata nevanhu vane zvigwere taiona paglass. So takaparadza zvinhu kubva mumota kumabhizinesi, kukonesa vanhu, kunyangarisa mari, kufurudzira dzungu raiuraya. Asi kuti madzimai ava vainge vakamira chaiko. Murume akamboti ngatifambei, ndiwe uri kutambudza. Sekuru vakati chero mukabvunziwa, chero mukabatwa kuti ndimi muri kuzviita, usabvuma zvachose. Chero kupolisi usabvuma. Takafamba kun'anga mumaprofitwa ndichibatwa neshamwari ndichiramba. Mai vemukadzi anogara nababa vemwana wechitu mukomana vakauya vachiti, pupura, uri kutambudzirei mwana wangu? Vanenge vachichema misodzi yeropa. Vakanditarisa. Ndakaenda kuna sekuru vaya vakati, kungosenda nemuromo ndokufa kwako. Saka hama dzinodiwa, ndatambura uye musabata mushonga wakaipa. Handisi kurara. Saka tete ndokumbirawo ruregerero kumukadzi uyu nehama dzake nababa vemwana kuti ndini ndakakukonanisai nehama. Ndini ndaisenda mameseji. Ndini ndakaita kuti musaonana face to face nemadzimai. Ndakakudyisa mushonga wekuti mukadzi waugere naye mukonane, muone sekuti muipi, mumuone semusatanist. Hapana chaanoziva mwana wevanhu. Ndakazodya naye nemwe hama iri kwaMuponda uko inoita zvemanjuzi kuti mukonane nehama. Sekuru vari kuti ndisataura zvachose, ndokumbirawo ruregerero. Musaromba hama dzaMwari. Murume uyu ndakatobika nemushonga zvekuti chakanaka anoti chakaipa. Maaccident ndini ndaimaitisa ese. Ndaingotaura panyanga yandakapiwa nasekuru ndogara Harare, asi kwandohurira kushurugwi handina hure rinotaura pandotaura. Zvandipandukira tete, mukadzi uyu akutonzi musatanist asi ndiri ini zvangu. Zvakaoma. Alright, iyi nyaya iyi yakabva, like I said, yabva kuTikTok. Mama vari kutaura kuti zvavapandukira zvakaoma hazvo. Tete Makadii, ndokumbirawo kuti muposte nyaya yangu. Ndiri mukadzi ane murume wake, handina kubvisirwa pfuma nemurume wangu, asi vabereki vangu vanotoziva kuti mwana wedu ari kwakati. Ndakaroorwa ndiri mhandara nemurume wangu, ane vana vake vaviri, but dambudziko ravepo nderekuti ini naye tava nemakore akawanda tiri tese hatina mwana.
but kura kwangu ndichiri kuenda kuchikoro ndaingoti ndikasvika pamuprofita ndainzi ndichenjere kumitiswa. Kubva ipapo ndakabva ndatotyawo kurara nevakomana ndikazvichengeta kusvika ndapinda mumba. Saka nawo ndava mumba mwana akuramba ndombofunga kuti pamwe ropa rangu neremurume wangu harisi kupindirana. Apa ini nemurume wangu tinodanana zvinoyemurika, but ini ndava nestress kuti ndodii cause imba yangu ndoida plus mwana futi ndomuda. Kuti ndichite murume wangu ndinorwadziwa zvakare kuti ndiite mwana kunze ndomuchengetesa mwana asiri wake ndorwadziwa. Kumaprofita kunotaurwa zvakasiyana siyana. Vanomboti ukaroora pamwe hautori nguva unenge wava nemwana ndodiiko vehama. Saka handiti mukuhwavo vedu wenyaya iri pano. My sister, mwana chipo chinobva kuna Mwari. Handiti kana nguva yakwana, when the time is right, God will make it happen. Vatete makasimba here, regai ndimbokuudzai nyaya yandakaita ndoga makore 15 adarika. Vatete ndaingoti ndikaita nhumbu yobva, ndikaita zveimwe nhumbu yobva. So ndakazonzi namainini vangu, mukadzi wabamunini wangu, kune kwavaiziva kun'anga kwaibatsirwa madzimai akawanda, kungava kuuchika kana kubetsera vane nhumbu dzinenge dzisina kugara zvakanaka seyangu. Handina kana kufunga ruviri, hapana chinhu chairwadza sekungodzoka uri maoko every time kuhospital. Saka ndaifanirwa kuita do something nekukasira, nekuti zvinhu zvainge zvisina kumira mushe kana nepadiki pese. Ndakaenda namainini vaya vakandiperekedza. Vatete handingati mainini vangu ava vaiva mudhiri rekundibatisa live wire yandakazobata, no. Kuda ivo vakambouya zvavo zvikafamba. So ndaiva nekuvimba nen'anga yavanga vaita recommend. Ndakasvika pan'anga iya yaigara kuMbare. Mumba men'anga iyi maiva nekapoto, makango aya ungati yaiva nemashares kukambani iyi. Vatete ndakazonzwisisa kuti nemhaka yemumba umu maiva nemapoto akawanda. Sekuru vaiti kana vachigadzira anything chine kuita nenhumbu vaikutengesera poto diki yeblack vokubikira mushonga, asi poto yaunenge watenga haudzokeri nayo kumba, kwete unoisiya. Ndingangoti sekuru vainge vasingabhadharisi kukushandira. Chavaibhadharisa aiva matare oga pamwe nekutenga poto iyi. Seni vakandibikira mushonga, vakandibata dumbu rangu, vakati mwana uyu ndaizomubata. Asi kuti ati Sam asati asvika papuberty stage ndisvike naye kwasekuru, pane zvikaranga zvavaida kugadzirisa paari. Takabuda paya ndagadzirirwa nasekuru, mainini vaingova panze. Vatete takaenda zvedu, nhumbi iyoyo ndakabata mwana. Handina kumboudza murume wangu kwandakasvika. Ndaiziva kuti mumba maizoita bongozo zihombe nokuti murume wangu aiva asingatendi mune zven'anga. Saka ndaiziva kutaura ndaizvisimudzira mhepo masikati machena. Ndakabara mwana tikamutumidza zita rekuti Mazvita. Makore akafamba, iniwo ndakazotendeuka ndikasiya zvekuenda kun'anga. Asi chandisina kuziva ndechekuti kutsigisa nhumbu kwandainge ndaita uko ndaive ndazvipinza pachikwereti naSatani. Handina kuziva kuti Satani hapi munhu mafree meals, akakupa something anotarisirawo something in return. Mazvita paakapedza kunyora grade 7 akamirira maresults, akangotanga kubehave zviri strange. Aiti aiva nemunhu aimudana achiti uya kuno tigare tese. Situation yakazoita worse. Mazvita ava kuita senge, ava kurasa njere. Aiti ari kunzwa munhu ari kumudana. Takaenda kunana chiremba, even mapsychologist, tichiti kuda zvimwe machanges ari kuitika pabhodhi yake ari kumafekta. Vatete hapana chakashanda kana nepadukusa. Chero hazvo baba Mazvita vaisatenda zvakanyanya munyaya dzemapostori, vakaona kutambudzika kwemwana, vakati vaida kuona kuti mwana ainetseka nei. Takaenda kune umwe muprofita ainzi Madzibaba Bistrich. Muprofita akati achindiona akanditi ndini ndainge ndakuvadzisa mwana, chandakadya chainge chapfuka. Ndaifunga ndiri kugona izvo ndazvipinza mugango. Muprofita akadonongodza zvose, hapana chaakasiya. Ipapo vatete ndainge ndachipusa seimbwa yawanikidzwa ichiba nyama. Baba Mazvi vakasimuka nehasha, ini ndikasumukawo ndichitevera. Baba Mazvita vakanditi ndinotsvaka n'anga yangu, vainge vasingadi zvekutaura neni. Ndakafonera mainini vaive kundiperekedza, vakati nyaya vainge vainzwa nabamunini murume wavo, vaisada kuuraya marriage yavo. Saka ndaifanira kusazviti bufu zvekuti takamboenda tese kun'anga. Vaiti zvakare chero ndikataura makore ainge awanda vaizondirambira point blank. Ndakadzokera kwaigara n'anga, ndikanzi
n'anga iyi yainge yatamira kumusha. Vatete ndakatevera kumusha kuya ndichingosvika vakaziva nyaya yangu ndisati ndamboitaura. Vakati handisiwe kutanga kusvika pamusha apa, asi sekuru kwainge kusisina. Tete muprofita ainge andiudza kuti dai ndaigona kuwana poto yainge yashandisirwa mazvita zvaigona kuita nani. Vana vasekuru vandakawana vari pamusha apa vatete vakasympathiza neni, asi vakati hapana chavaigona kundibatsira nacho sekuti chero hazvo baba vavo vainge vakatanga zvakanaka vachirapa nomazve, vaizenge varasika gwara vakanotsvaka vabatsiri veuromba vachirapa navo. So pana mazvi painge pasina chekuti ndiite asi ndimirire nguva. Ndakabvunza kuti kopoto dzacho dzainge dziri pai. Vakati hama dzavo dzakaramba kuti hembe dzigove, saka zvese zvakakandwa muvhu vakavigwa nokuti hama dzaityawo kubata mishonga through hembe. So sekuru vakaenda nemishonga yavo neurombo hwavo nepoto dzavainge vakabata upenyu hwevana vedu nawo. Hana yangu yakarova vatete kuziva kuti ndakakanganisa upenyu hwemwana wangu. Sekuvigwa kwainge kwaitwa sekuru nepoto dzemiko, ndiko kutevera kwaizoita mwana wangu. Pfungwa iyi yakandipinza chando. Mazvita haana kuzomboita zvakanaka, aingoti ane izwi riri kumudana kuti uya tigare tese. Vatete mazvita akazomhanya akazviwisira pachitima. Takamuvigwa ari mafufu, musoro wakaenda kwawo, mutumbi kwawo. It was a sad scene. Nababa mazvita takasiyana. He blames me for kufa kwemwana. Vari kuti dai ndakasiyana nazvo ndakamirira nguva. Nanhasi ndinochema kuti dai ndakamirira nguva. Manje chandakagona hapana. Ndakazonzwa kuti pavana vose vakauchikwa vari kupera vese one by one, sekuru vainge vachirapa nezvinhu. So zvinhu zviya ndizvo zvainge zvodzoka zvava kutevera vana vazvo. Nanhasi ndinodemba kuti ndakaiteiko. Mazvita wangu hakuchina. Zvandakaona zvadai ndakadiko kutizira kuna Mwari pane kuvimba nemunhu. Vatete handifungi kuti ndichazofa ndakazviregerera pane zvandakaita. Mazvita aiva a wonderful child, a very pleasant one. Ndiri kukurudzira hama dzangu dzose dziri pano kuti mishonga siyai. Hakuna free ticket muworld yemushonga. Ukapiwa unototi udzosere zvapetwa kagume ende zvinenge zvakurwadza. Dai sekuru vakagara vataura vatsanangura zvizere zveBlack Pot iyi, dai ndakanoiswa stitch kuchipatara. Ndakachuza easy way out which turned out to be the hardest way and ichirwadza zvayo. Zvakaoma hazvo. I think ndogara ndichizvibvunza kuti pane vamwe vanhu vasingatyi kuenda kudzin'anga. They're not scared, they're fearless. Chinhu chakanaka kakuti we are Africans, we want to connect with the traditional ways of doing things, but pamwe pachona hauzozivi kuti unobva wakasengana nechinhu. Okay, before we go guys, ndingoti goat milk yakauya. Pane munhu akanditumira 280 yakanzi Jacobs. Munhu iye haana kuzombotaura neni kuti andiudze kuti wedu paxi code kana chi said nothing, akangotumira mari yakanyarara. Ndokumbira kuti mucommunicatewo neni. Guys, ndokutendai nekuona Chirongwa Kwamaita. Musakanganwa kusubscribe. Just take your time to subscribe so that we get to the number yatinoda kusvika. Nditi ndokutendai nekuona Chirongwa Kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Tichadzoka zvakare nenyaya dzenyu. Ndatenda. Bye bye.